Hello muri Zimbabwe, welcome to Zim Reality ITV. Panapa patinotaura nyaya dzakasiyana-siyana, munozwa kuti tsika yedu paZim ITV kuvhizitira vanhu vaMwari vanorapa, vanobatsira vanhu kuti tizive nekunzwisisa matambudziko akusangana nevanhu uyezve ari kupedzwa sei kuitira uyo nauyo anenge achiona anogona ngati dambudziko rainaro asi kuziva kuti ndotizira kupi dambudziko rainaro ndoita sei. Saka nhasi ndina Apostle Monalita. Ndofunga kana paine vangu vachifollowa mavideos ese anga ndichiita ndambenge ndichitaura nevanhu vanga vachitaura matestimony nematambudziko akasiyana-siyana avanga vachisangana mukati muupenyu vachizotaura mabatsirwo akaitwa naApostle Monalita. Saka ndinawo panapa pakataurwa nyaya yebira kunzi pane bira roda kuitwa musi wa14. Last time pandakapedza kutaura naApostle painzi pane bira roda kuitwa musi wa5 August. Unfortunately hatazokwanisa kuona mukana wekuti tikavhe tinzwisise nekuziva zvakaitika musi webira iroro. Saka nhasi taona mukana wekuti tisangane naApostle Monalita vatitsanangurire kuti zvakafamba sei pabira iroro uyezve matestimony evanhu vanga vachirapwa akafambawo sei, ari kufamba sei, vari kuvabatsira sei, uyezve rimwe bira remusi wa14 October richafamba sei, richaitwa sei. Saka Apostle mukomana kuti anoda zvekutaura but kana tichinge tasangana nemi ndichiti ndiri pwere panyaya dzekutaura. Saka nguva inoda kuti nditaure nemi tinyatsonzwisise. Ndine makwesheni akasiyana-siyana mapane time sina kuonana but obviously ndingodzokodza zita muchangodzokodza zita renyu nekuti vanhu vazhinji panapa vanokuzivai vanogara vachiona maprograms edu atinoita panapa ndogara ndichiuya panapa chida kunzwisisa kuti muri kuvarapa sei, muri kuvabatsira sei but mugona kutanga maintrodusa zita renyu kune kuitirawo vamwe because tapesa kuti atine masubscribe angari mashoma naawanda saka ngonomuri wangu wanyowanda. Right, zita rangu ndinonzi Apostle Monalita Sibanda. Right. Ndogara muHarare muZimbabwe. Kunonhora kunetseka zvakanyanya. Vamwe vanenge vachiti tiri kufunga muri kuSouth Africa, vamwe vari kuti ndiri kuUK, vamwe vakati kufunga kuti ndogara muHarare muZimbabwe. Pajekesa ipapapa. Apostle ndine mubvunzo yakawandisa. First mubvunzo wandinawo ndeyekuti takapesa kutaura muchiti muda kuronga bira musi wa5 rakafamba sei, chimboti summarizire kuti zvakafamba sei musi webira. Bira rakafamba zvakanakisa DJ Sparks. Zvandaisatofungira inini panyama ndaisafungira zvakadaro kuti Mwari nevadzimu vedu vainge varonga, handiti sekuronga kwakaitwa zuva iroro, vainge varonga kuti vanhu vanofanirwa kusunungurwa. Vanhu vakauya kubva kunyika dzakasiyana-siyana nemuno kunzvimbo dzakasiyana-siyana, vanhu vakasunungurwa. Handiti bira redu takariita during the day kubva makuseni kusvika takabva ikoko because takaitira out of town kuGomo kuSango, right. Takapedza kuGomo kuSango kotatiri kuma5 6 I think ma6 dzemanheru, then vanhu vakabva vati hatisi kuenda kumba because vanhu vangoona zvanga zvaitika ipapo kuti even maministers of God vaisvikirwa. Ndo pakaona vanhu vakawanda kuti zvinhu zvandinodzidzisa DJ Sparks ndenge ndisinganyepi because ndakabva neko handiti. Saka vanhu maministers of God anga aripo vakatanga kutamba mbira dzanga dzichiridzwa ipapo. Vanhu vakatanga vaisvikirwa midzimu yavo ichitotaura kuti aiwa ndini nhingi wake, ndini ndakamuchengeta kubva ari mudumbu kusvika nhasi. Handina kumurambidza kunamata asi ngaziwe kuti tiripo, handiti tisu takamubereka tiripo ende tisu takaziva musika vanhu takaziva Mwari iye asati akumuziva. Saka ngaapoto achiti appreciate tomutungamirira muzvinhu zvake. Ndosaka pakati pachimbosunga pakati nenyaya kuti ichida kuti aone kuti isusu achicheuke, handiti. Saka zvinhu zvokuti vanhu vakabatsirwa, vanhu vakasunungurwa vairwara. Pane vamwe futi vakanga vashaya hama yavo yakangonzi yapenga, akangoti auya kuno kumusha achidzokera kuUK paanopenga. Saka vaisaziva, aitongadza ari kutsvagwa asi kuzikanwa kuti kutanga kuvhiringika pfungwa kwaakaita abva kuno kumusha ari kupi. Vakabatsirika mhuri iyoyo pabira. Takangoita 5 days tabva pabira vachitofona kuti awanikwa.
vatosenda mapikicha acho akati atowanikwa Apostle ende tiri kufara aiswa kurehab handiti. Saka pakasunungurwa zvinhu zvakawanda handiti. Mune vamwe wakatopinda muwanano wabva kubira handiti. Munhu aiti chokwadi ndaane 40-45 years handisati ndakasirambana nemurume ndine 28 years asi kunhu ndamu 45 years hapana ari kudowo kundiroora kungosangana nematsotsi ma419 handiti. But izvozvi tichazouya hedu taakuitaura yatestimony kune vamwe vamuwanano vari kutoda kupinda mumichato nechii handiti. Right. Saka vanhu vakasunungurwa. Saka tiri kuti isusuzve vanhu vakazokumbira vaona matestimony akawanda. Tine WhatsApp group redu. Saka mune minamato ndinopotawo futi ndichibatsira vanhu imomo mugroup. Saka vanhu vazoona matestimony akawanda aingobuda ari ekubira. Vanhu vakabva vatanga kurequesta manje kuti Apostle tisati tasvikawo December taidawo kuti tiite bira futi tiuye. Saka takazoseta 14 October iyeye handiti tisati tapinda mwedzi wambudzi. Saka takazoseta saizvozvo. I think panyaya dzebira manyatsopa jekesa uye zvimwe majekesa futi nyaya yebira rimwe riri kuuya pajeka ipapo. Ndine vanhu vangachitaura nawo Apostle musati masvika. Ndandina mama vangachitaura nawo vanga vachiti vane dambudziko rakasangana naro vazongotsiva kuchema vachiti ndaishanda zvakanaka then ndabirwa mari mukuti kuda kugadzisa dambudziko iroro rekubirwa kwandakaita mari ndo pandakasangana vamwe profeti vakazoti ngatitema 1-on-1 but iri video ndakaona chinhu chatisina kunzwisisa chaitenge chizisi chachiitenge chishiri chine mayo. Then from there ndakanga ndakunzwa zvinhu zvaindifamba. I think nyaya munoiziva. Mungatitsanangurira kuti dambudziko ravo ranga rakamira sei, mukuri handle sei? Right. Dambudziko ramama rinosiririsa. In fact hawasiriwo wekutanga wandabatsira vane matambudziko iwaye kuinitiatwa through uchiti uri kubatsirwa. Ndofunga pane mukomana waya futi wamaona but haakwanisi kuti abude paTV panapa nekuda kwemareasons. But ndo zvaakaitwawo futi mukomana iyeye handiti. Zvakare kuti ari kubatsirwa mai wakangopiwawo nhamba yemunhu handiti. Mai wake vari kunze kwenyika ndobva watingototi mwana wangu mhanya waitoda kuti mwana wavo awane mapepa ekuti aende kwavari kunze ikoko. Saka wakabva wati mwana aende angonogadzirwa zvinhu zvakanangana nemapepa handiti. Kwete kuti mwana airwara kana kuti chii asi pakunoti ari kunogadzirwa mapepa mwana akabva ainitiatwa handi muri kuzvona. Akainitiatwa akatanga mwana kutotambudzika, kutanga kufambiwa nezvinhu, kutanga kushandwa usiku nemaspiritual wives, kutanga kuoneswa zvinhu zvaimudzipa zvichimupa chikafu mwana asingarari, kutoti kumadhoktors kutoti kudini kwavaiti mwana azame kufamba achinamatirwa hazvina kuita. But paakazouyawo pano ndakamubatsira akaita 4 days mwana ndichimubatsira pano akatanga kurara peacefully. Zvofana noona mai ivavava zvakare. Chipo DJ Sparks chinenge chiri mauri ndo chinongotaura chega handiti. Vanhu vangazvione neimwe nzira kana kushora kana kuita sei, but kana une chipo sezvakaimbwa naThomas Mapfumo kuti chipo ndechangu chandakapiwa naNyadenga handiti. Nemidzimu yangu. Saka hakuna munhu chaungaite pachipo chemunhu. Saka chinhu chiripo inini kunyangwe munhu auya ane situation yakaita sei ndinoiturira kune vari pandiri handitika. Ndivo vanoita basa kana Mwari wacho ndivo vanoita basa. Handiziri ndinoita basa panyama handiti. Ndinongotaura sekundisarudza kwamakaita kuti ndisunungure nyika, ndisunungure vanhu vane matambudziko seiwaya, chizviratidzai ndo zvandinoita. Saka mweya wakutondiudza kuti anoda kuti umudai. Ndo panokurirwa chidhimoni chinenge chiri mumunhu kana kuti kuroyiwa kunenge kwakaitwa munhu. Yes. Saka nda kuti nditrai kunzwisisa imimi munonge muchiita nyaya idzi mumweya
Because mama wakachiona chinhu ichi asi havana kuchinzwisisa kuti chii. Bada kubvunza imimi kuti chingave chiri chii, zvinhu zvakanyatsoitika zotoona chinhu pafoni. Because isusu tobhelievha kuti takaona chinhu pafoni hachina dhiri ichi, nyangwe zvarisa hachina dhiri. So chingave chiri chii chinhu chekuti chinhu chaonekwa pafoni but chobva chaisa impact mubhodhi yangu. Chingave chiri chii chinhu ichocho? Right, chinhu ichi chinenge chiri it's a satanic weapon yadevil handiti yaanenge achishandisa pakuinitiata vanhu handitika. But chinhu ichi iwo nekuti wakaoneswa chinhu ichi mamiriro chakaita but spiritually handiti mweya wakabva wati inyoka handiti inoshandiswa naprofeti ivavo. And ivo nekuzotsanangura mafambiro achinoita mumiri mavo nekuzenge chichivaita mukadzi even during the day handiti nepamwe pauroti wakatozonyatsorota vaenda unobatsirwa kwavanobatsirwa vakabva watonyatsoroteswa iri nyoka handiti yakaomonerera yakatoisa muswe kumaprivate parts kwavo ichitovaita mukadzi. Saka inyoka handiti ivo semunhu anga asingatarisiri DJ Sparks acharatidzwa face yemuprofita kayemunhu a human being but akashokeka achioneswa chinhu ichocho handiti. But spiritually mweya wakanditi inyoka handiti. Saka ivo nekufambwa nemafambirwo awaitwa wakakonfirma kuti zvechokwadi inyoka nekuti nekumadreams vairota iri nyoka ichivashandisa. Alright. Ndopangada ndinyatsoti ndinyatsonzwisisa ipapo. Alright. Aiwa hapana chakaipa. Mumwe munhu atara naye Apostle pakamusipo atinga anga achingotara nyaya dzekubira idzo achiti no anga I don't think kuti tinganyanyoidiscuss because nyaya yake inge iri straight yanga isina zvinhu zviri spiritual zvatingade kunzwisisa. Ameno Apostle kana pane zvimwe zvamungade kubosi pane time mukamusangana vanhu paSimnet ITV pane zvimwe zvamungade kuudza muri Zimbabwe kana kuti nyaya ingori pabire pamuswa 14. Okay. Right, zvandoda kuudza muri Zimbabwe ndezvekuti vanhu namatirai chinhu chinonzi rudo mumwoyo yenyu handiti muhana dzenyu nekuti ndiri kuona kazhinji DJ Sparks vanhu mukati menyika yeZimbabwe vave selfish. Munhu akungoda kuti zvake zviite through kushandisa mumwe munhu handiti through kushandisa vamwe vanhu handiti. Kune vamwe vanjaiko varikuita team up kana kuti iri family using other people handitika. Zvavo zvaita handitika. Right, wakutoona munhu iyeye sekuti haana basa handiti atoo munhu wemhanga. But ndoda kutaura chinhu cherudo kuti namatirai rudo mukati memwoyo yenyu handiti. Kuzvida kuonozviita handiti ndokuda kuonosanwa kuita umwe munhu unenge uchiona. That's why muchiona kuti inini panapa DJ Sparks ivava mai vava kwavabva handiti kwavakabva handitika. Right, vanhu vakauya vasina kana mari hande muri kunzwa. Vakauya vasina chi vasina kana mari vanga vane kamari kekuti kana ndikakataura vanhu vanoti naimi handiti vakauya vasina mari vanga vane mari yekuti vapinde mudare mu1-on-1 but zviri kuvaremera zvacho manje. Minamato yaizopinda ipapo matara atakabata ipapapa handiti zvokuti dai papa pamwe pano vaingonzi tiri kuda 4,000 kana kuti 5,000 but ndakavabatsira nemari yematare handiti ye1-on-1 yavakauya vanayo ndo yandakavabatsira zvese. Ndakanzwa tsitsi handina kuti ndakakumbirira handiti kune vari pandiri kutai musazondiranga inzwai tsitsi pamunhu timubatsire. Ndakatarisa mai vake vari panapa munhu achembera mazvona ukaona mubereki achembera kudara achisimuka apa 6 months dzese idzi vaitenderera muno mari vachibva kwavakuudzai kwavanogara kure uko wachisangana nevakomana ma419 wepaharare wachirohwa mari wakatengesa momboku wakatengesa wachirohwa mari. Saka ndakanzwa tsitsi ndikati no let me help. Asi nhasi uno ndo vari kutaura testimony idhei rechi4 vari panapa handiti
ndichivabikira vachibikirwa breakfast lunch supper handiti pasina mari handiti yemunoti vakabvisiswa 2000 vakabviswa chii but unoona kuti vakasangana nematsotsi vasina kana mwoyo ngotorerwa mari. People are taking advantage yemaproblems evanhu of ichi zvinhu izvozvo ndiri kuti aiwa vanhu ngativei nerudo handiti ngativei nerudo pamweyo ngatizvibvunze usati waita chinhu chandiri kuita ichi chinhu chandiri kuita kuti Mwari anoti kudi handiti vadzimu vanoti kudi ndo chinhu chandoda kungotaura kuvana vepazimu handiti ndichingoti rudo zvekusikira vanhu muchitukana kutaurirana mashoko muchiita semuita sei kuvengana hapana kwatinosvika. Aiwa ndakutendai Apostle nenguva yakanaka yatawana ende mufaro wangu kuramba ndichingouya kunoku. I'm sure kuti kana pachinge paine vanenge varipo vanenge vane sangano zvakasiyana-siyana mucharamba muchitidaidza mucharamba tichingodzoka tichingotaura navo tichinzwisawo nekupowa vanhu muri Zimbabwe kuti vaite se vange vachiziva zvine zvichiitika. You know sometimes ndogara ndichifona nditi hakuna zviriko here uye bira ririko DJ Sparks musi wa14 October handiti vanhu vakatotanga kubhuka handiti ka vanhu vari kubva kwakasiyana-siyana handiti this time around titori vari kubva kuFrance vakatobhuka handiti ndakubvunza kokubhuka bira rikubhukwa nemari chii chine chimboitika pabira? Aiwa bira rinobhukwa nemari DJ Sparks ndotaura chokwadi nokuti ipo pakuwanza apa ndo pakuzoita chitsotsi chisina kumira zvakadi zvakanaka handiti bira rinobhukwa ringorinoka mari kashoma shoma DJ Sparks because pane zvakawanda zvinenge zvichiitwa kupi ikoko haisi mari yakawanda imari shoma shoma vanhu vakatotanga kubhuka chikafu chichizodyiwa plus tinodaidza vana gwenyambiraka vanoda kubhadharwa plus chikafu bira redu iri rinoitirwa kusangweri handiti rinobikwa traditional food saka zvinenge zvichingokavha chikafu ichocho traditional food plus vanopinda mumatare nevanhu vakasiyana-siyana handiti ikoko saka kamari kana kachikavha zvese izvozvo handiti I think baba pakliye muri Zimbabwe manzwa zvataurwa panapa ane nzeve dzekunzwa anzwa hanzi musi wa14 kune bira ririko saka ari kuda kuwa part of this 14 October bira akasunungwa kubata Apostle Monalita panamba dzinobuda pascreen ndidzo namba dzaApostle Monalita. Ndakutendai muri Zimbabwe nokuramba muchingosupporta Zimu ITV. Now ta pa 180,000 subscribers kwatiri tina achievement zviratidza rudo nesupport yamuri kuita se yamuri kutipa. Sa thank you guys nekuramba muchingosupporta nekuramba muchingoona mavideos edu. Don't forget to follow us on all social media platforms, but before you start follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. Saishe na mponesi wako. Amen.